tangana mugore ra2021 ndainamata nemurume uyu chikuru twata saka anga ane mudzimai waigara naye mudzimai kanga asinganzwi zvakanaka irwara mudzimai wangu wakabva vati ini vamwana amai potai muchienda kuchinoona amai avo vakainga vachipota chinoona amai vairwara pavaida kunoona amai vairwara vachivabatsirawo basa kuchira mvura nekusiya vavawachirawo hadzimai yangu akazodanana nakwata masweden ndokubva nyaya yazivikanwa kumaswe kwatainamata ndokubva yakataurika ndokubva vabatirwa nguo iye nemudzimai wangu wese kuri kumaswe ndokubva tadzoka tobva tadzoka nemudzimai wangu kumumba takanga tisisaurirana takanga takuita zvekurwisa mudzimai wangu ari violent akanga akupota achindirwisa ndokubva ndabuda mukati memusha kubva ndaenda kunogara kubasa ndagara kubasa mudzimai wangu ainditeera kubasa osvika achiita noise paanosangana neni ndinopaona chikafu aindirwisa muzika ndakudzoka zvakazondituma kuti ndiende kunomutorera protection order ndichiti inini ngaasandira kuti ndisvike pamba ndichiona vana vangu uyezve ngaasandirwise paanenge andiona darira kagamuchira chichemo chandanga ndataura ndagara tiri kusaidi ndakanga tichinzwa kuti adzimai yangu achiri kufambidzana nakwata ndaenda kuna natezva ndichiedza kuti vateenzanise anatezvara vakanditi hatigoni kutambira nyaya yako notaura kubata chikomba dzokera ndokubva ndadzoka ndagara ndakazenge ndichinzwa mashoko aya kuti uyu ari kuramba achidanana nadzimai yangu akatanga achidanana kusango kusvika akazenge akusvika pamba asvika pamba ndakazoenda china chadarika ichi ndokubva ndaenda kumba usiku ndobva ndasvika ndikati tisvikewo adzimai yangu akati akati ndiani ndikati ndini kabanga zvikati muri kude chii panapa usiku uno ndikati ndinorambidzwa kuti kusvika pamba pangu zvikanzi makandisiya panapa makaenda saka muri kudzokerei ndikati aiwa ini handakurambidzwa kusvika pano takaenda kudarika kandi chini ndinofanira kuenda ndichiona mhuri yangu pano hamundirambidze nguva dzekusvika nguva yatakangosvika adzimai yangu takanzwa mubhedha uchitonziwa kuti uyu ndobva aiswa pasi pomubhedha ndichibva ndashedzera village adzimai yangu akanditi makangopinda muno chete ndikutara madibira tobva ndashedzera village vanhu vakanga vari muvillage tokovawe pabva pauya mapurisa asabu ndobva tavazivisa mambiri akaita nyaya adzimai yangu abva abuda bva vaenda kwasisi wavo vakasiya dhoo rakashama zvikanzi hamuna munhu tarisai tasara isu tinavo vapurisa vasabu vatitendera kanditi aiwa imimi kana muchiri mumba menyu pindai mutarisa kuti hamuna here munhu ndikapinda ndakamona ari pasi pomubhedha ndobva ndamuti buda uri kuwanda uramba uri mumba sei tachiti uya titaura nekuramba uri mumba akabuda ndobva tataurana naye tikati sisu takaenda newe kwasabu ndokubva andipa bhutsu dzake netisheti yake dzekubvuma kuti mhosva iyi akanga aipara ndobva taenda kwasabu sabu akati handichakuregerera kuti muende maakurara pano naye uyu mangwana toshedzera dare sabu vakashedzera dare ravo zveshuwa takatongwa sweden akabvuma mhosva yake ndofunga Baba, sote tuongwane na wewe tuna baba yongoro kweli. Na wewe tuna baba. Ombele kweli. Yongoro kweli. Lakini na wewe tuna baba wa yongoro ila kweli. Ukadunia nikuba. Amai wewe. Hana mawitile sere na wili yawe. Sai Zambia yenyewe. Sai Zambia yenyewe. Muri witile. Tumkajinda. Amai. Awa ndiani nya. Uyu murume yandakana akandisiya ndiri pamba akandisiya. Ai. Ndiani wewe. Auya akandiramba kuti anga ari murume wangu. Alright, wewe. Makaramba. Iye ndiye akandiramba. Makapiwa kukuru. Akaenda naro kwa baba vangu andizwe mashoko vakapindurana na baba. Makaramba na baba here kana ku village. Aiwa ini izvozvo ina handinyazoziva nokuti iye ndiye akaenda kwa baba. Ngeni pedzeri chitaura hamuna kuramba. Dare noramba ndizangu kasi chigarire chivanhu chedu. Aiwa ndakusina. Gare zvakanaka. Munoteerera mambo. Gare zvakanaka. Mazvidzisa kuti mumwe. Muzizo here? Right. Baba. Mazvidzisa kuti mukadzi wedu. Mawaya nani? Ndawaya ndega. Amaya. Amengu vakashaya. Baba. Vakashaya. Amuna bodi. Ndinapo. Amuna bomnini. Ndinapo. Sisi. Ndinapo. Amaya itendi. Uza tuliwa nani? Ndandisitisa zvo ivo vana. Amaya makachena makai.
Zikamai. Manzo. Zvamukuitwa zvakaita handisi boyfriend yenyu. Manzo. Mwaya kudara nini? Rungikai. Ndawabvise Zambia. Mumukadzi womunhu kana mumukadzi womunhu maramba Tisaite nduraza. Una tenduraza yostubborn yamukuita kwa. Muita misbehavior pamberi pangu. Mundiradza ma true pictures yamunoita. Echihure. Unouraisa vanhu kai? Right. Yeye mwana wabvuma kai. Wakabatwa kwa baba makanoura ndi. Anatezoneka wakashaya. Tizora vakashaya sana Vari pati asina saona kwezvo. Vana kuya. Mama kambodzisa kumurapisa. Iyo unozotungadzwa munhu ndi. Kana wapinda mukati mushamu zvirongwa dzomunhu. Unozozvoitwa. Adhara munoita muchiombera. Mukatora mukadzi womunhu mutonyoze. Uri kudai wakaitira. Pamhosva yakandiparira achititadza kugara pamba pangu nemudzimai wangu nekurara pamubhedha pamwe kuna mhuri dziri kwana 6. Uri kuzvinza zvaataura murume. Ishungu. Murume haakutonombe 6. Chamani. Ndamurana. Makura dare ndimani. Imari yedare. Ha? Afisa 20 ne? Chikomba. Kwa mimi mati tutokenya ile $20. Zafamba zai? Mfana utiudzazvo. Iyo Chikomba. Uda $70 zvaunodzorera murume. Uri muurayi. Unopinda mupamo uyu. Wotowaniswa pasi pomubhedha. Ndikudzida munhu. Unonzi badala. Musa 31. Ndikuda zvaunofanira kubhadhara. Tiudzewo kuti zvii zvauri kubhadhara musa 31. Kana kuti izvezvi kumba kwako kune. Hauna mukadzi wako? Hauna mukadzi here? Uri mukomana? Kuramba zvake mudzimai anaye. Iye watu waendogara naye wacho kuti order. mudzimai anaye kuchipa. Iye wacho waigara naye siniki wendingadzadzi wembe. Aitorwara kuti zvakutochengetwa nemanisu chipatara. Akatozotiza nyaya yacho. Ndazviziva kuti pamombe 6 ndatobvisa mbiri. Kudawo mombe 4. Dziri kwe? Kunei? Togona mbiri. Todzwana rini? Ndichabadanidza pamatauro kuti musa 31. Chama inosaina. Inosaina. Musa 31 kuda dzinobatika. Rara pamubhedha womunhu. Find yours. Nduda $100. Wausina kutenga. Wanotenga. Nenda mwana. Munyore. Nyore. Idokoza kabisa. Urumudia. Ndange duchema ndange ushore chechi vanona matana. Ndiko zakigereche munotsederera varikuparidza nharaunda vari vatungamiro machechi. Kazi vana mai vatachifamba vafanira vachiripa kudare renyu. Duchema navo. Abani. Kuda $200. Ikusvibisa munzvimbo mangu kwamunoita. Chinamata muchinyepera kuti munonamata muri vanochechi. Ina musaina kumwa. Mamba. Simba. Tabendera mwiga. Unga watu serikali.
padhuze nachikomba chikomba chiri patsaka rese chiri pakachwana saka amai ari kugara pamba penyu zvinhu makaita se zvinhu zvenyu chiri papa Right. Sabu mau dia tu. Sabu kudzirai kalau kati Sabu kudzirai. Ini juga ada bulu. Juga ada dari. Maka sama mana? Nah, batu bulu. Ada bulu. Pari tu lagi bawa na. Amaya. Mapor. Muzeta procedure kuti muonoti pakamira sei bwezi kumba jao garo. Uyani zvinhu zvake kwakwa. Anda uchena. Murumo pamba bana ari challenge. Ini kubari ini mah sagara kana. Taure kan. Sama ini di rumah suatu etika dan kata-kata. Kan? Suatu etika dan kata-kata. Sekarang diriku kumbira kuti imba iyi ngaipara todati mukadzi wangu pamba ndingapasunguka pamba. Ora teba. Chatuma sekira nompulisa. Wawe pakati. Amai kana mapedza muzonga. Amai vangu vachiti ivo ndimi mukavana zvokuitoreka Amai makagara makore makani baba. Ndakabereka naye vana 6. Vana 6. Vana Vari kokumba. Sada. Mune pfuma yamakaigadzira na baba wani? Kune madhongi nechigayo. Ndopfuma yacho. Saka ndida kuti munditaurire nhasi kuti papfuma iyi uyu muri kumudzinga pamumba muchitora Chikomba muri kuti chiine pfuma yamakashanda nemurume. Da kuti mundiudze nhasi. Pamusoro. Inini hangu murume wekubva achibuda panyaya dzake 2020 akaenda kunogadzira bepa rake ndiye polisi. Agadzira bepa rake kupolisi ndakasara ndiri pamba kubva 2020 kusvika gore rino 2026. Ndandakangogara asi gore rino ndo randakati sei randakazokundikawo ndichichengeta vana. Murume uyu asvike pamba akati kubasa kwake andisatsike kumasitende ekudhareni usatsike ndichiona andakazvigararira ndiri pamba papi ndiri pamba ipapo. Ndiri kuti amai mune zvamakashanda nemurume uyu muri kuti kudii? Zviripo. Sambo ndiro panokubvunza muri kuti kudii? Zvazvenyu here nevana kana kuti uyu ane chakewo chachawana? Aiwa uyu ndiyanga asadzi kana pakati temewa dongi rake ndikatomuti dongi ratemuona munhu ndodombo rake ina handitonge izvozvo. Taurai zvamuri kuda pazvinhu zvenyu. amene tsaka paunonge pamwe taiwa pasiti amai mati makasiwa munguva yakareba nemurume chasangana isitai kuti nyaya iyi mimika muzoira dare nyaya iliyo zvamaakutakwa isitaisa nyaya yechikomba ndiyanatonga musasangana nyaya Mane kwirira pamusoro. Amai nini makasiwa sikutaura kwamuri kuita chokwadi. But kamatare ariko yakafanana na changamira. Mai mang'arira kamurume. Uya kudare undiudze kuti uri kufunga ino zvangu makore awagara kana 4 years chaenzi. But nhasi una imimi ndimatora muri. Saka nyaya irikudiwa chete ndeyekuti vanhu vagare pasi vaone kuti vanoita sei nokuti mushando wababa kutaura kwaita mukombo Moya next quarter, but
tapedza yani vana mugwenda umo ndofunga zvavari kutsanangura amai penzere mapurisa vari kutaura mapepa vari kuti atakazoenderana 2024 ndokwatakazoenderana kukoti tati vachidirwisa kuti tisasvike pambari zvekuti 6 edzi vari kutaridza kunyepa makapiwa episode ini ndinakatozotorera ivo vaidirwisa zvandatsanangura zvekuti vaiti vakapa vandiona ndakauya kunopawana chikafu mondirwisa zvekuti vana vangu ndada kutovaonera kubasa ndotovashedza kuya kunotoona mabasa nevana vangu vodzokera mwana wangu mukomana mukuru vakamutorera futi protection order nekuda kwezvikwamba murume yenyu azvoona haasisi kokuda uyezve vana vari kutaura kuti 6 handina 6 mumwe mwana wakutana ndo wechikomba yahasi wangu ndine 5 masaina mai ngatizopetuwanisana musasvike mama musasvike Baba.